Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kakukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchinga garaga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira nyaya yaburitswa na boss wemapurisa vamatanga bataura vachitaura vachiti CCC activist weanonzi Tinashe Chitsunge weku Glenview hanzi akafa mushure mekunge atsikwa NeTruck muri Zimbabwe. Izvo vachitaura musi Wednesday apo pavai adresa ma-observers ema-elections. Vakataurayo vakati Tinashe Chitsunge akadhumwa nemota ndo mafiro akaita. Izvi vanhu vakawanda ve-CCC vachema vachiti aiwa mukuru mapurisa hanzi ari kuvhara nyaya. Masapota ze-CCC vataura vachiti aiwa Tinashe akatemwa nematombo, haana kufa nekutsikwa nemota. Asi kutaura kuno vamatanga vataura vachiti vachaburitsa information yakati zarei after postmortem. Vakati vakamirira postmortem kuti vazive kuti chii chaicho chakauraya murume uyu muri Zimbabwe. Kutaura kwatiri kuita kuno pane 15 vanhu vakasungwa vaipomerwa mhosva yekuuraya Tinashe uyu, asi vese kutaura kunoko they are free on bail. Nyaya iri kunetsa social media. Tichingoti muri Zimbabwe patakwenda kunovhota tinokurudzirwa kuti vote murunyararo muri Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section, kuti vamatanga vari kutaura chokwadi here kana kuti chii chakaitika exactly pana Tinashe Chitsunge. Tiudze zvamuri kufunga mucomment section muri Zimbabwe.